Mupenyu vanhu tinosangana nematambudziko akasiyana siyana. Kazhinji o kashoma kana kuti dzimwe dzenguva vamwe vanozosvika pakuti ayo nhamo yandasangana nayo zviri nani kuzviuraya. Vamwe vanogona kupinda madrugs, vamwe zvakare vagosvika pakutengesa bonde. Pazuva ranhasi ndina vanhukadzi Juliet vari kuti ivo upenyu hwavakararama upenyu hwavo hauna kumira zvakanaka. Vakazosvika pakuti aiwa inini ndaremerwa neupenyu. Advice yavakawana pekutanga ndeyekuti hama yangu, nhamo yako inogona kupera ukaenda muroad ukatanga kutengesa bonde. Asi vari mukati mekutengesa bonde imomo, vanhukadzi Juliet vakasangana nematambudziko akasiyana siyana, asi vari kuti inini handichada basa iri nekuti ihondo, ndakuda kuti ndiwanewo rumwe rubatsiro ndikwanise kuchengeta hama yangu. Asi zvakawanda vanhukadzi Juliet ndivo muridzi wenyaya, ndivo vanokwanisa kutiudza kuti nyaya yavo yakamira sei. Vanhukadzi makadini? Aiwa, tinotenda. Hanzi riri sei basa? Basa rikurwadza. Handitika. Reka nditanga nekuti semunhu wechidzimai kana kuti semukadzi akasvika sezvamurira, chakaita kuti muzoti haininika reka ndiende mustreet nditange kutengesa bonde zvazvakamira sei? Ndari situation. Toti pazipatanga ndakatanga mama vangu vakafa 2012. Ndine 15 years ndine mudiwa wangu first born. Mama wakafa mswa 6 August ndizozunguka mswa 13 September. First born yangu ndakatodhokodhera wangu kuti ndakazondidzora. Saka kubva pavakafa life yakandomira. Handiri mumarriage wakafa ipapo. Murume uyu pakamufome vangu akabva tangotonese mama wangu ari muponesa. Abva tangotongonesa kunze mara hatakatosiyana mwana ari muchechi. Ndibva atori muchechi daro ndabva ndazofambidzana nemumwe wandakasina naye vana 2. Alright, satenda ipapo wakaroorwa nemakore mangani? Ndokutanga? 15 years. 15 years. Ndomadisa atanga kunesa nyaya dzema early child marriages. Ndime kutanga vacho. Kupinda madziri. But aunoti even ipapo hongu wakasiyana neuya watonoti pfungwa dzako chedzi dzanga dzati dzave ready to settle for marriage. Inini mukomana wandakaita kutanga ndiye wandakabva ndapinda wandikatitana. Why? Mama wangu vanga vari mumarriage nemurume wangu naye. Saka havaigara zvo waita sei ndo zvakazondifosa kuti ndiite sei nditsoudana nemukomana wacho anasitoziva kuti mukomana wacho zvara zvandaitogoziva ndakaona ndoita mukomana kana vanza kuchiona runondobuda. Saka zvozoti vakazongondipinza musituation kupinda kwandanga ndati musituation ndiko ndinoona sezvinhu zvakatokonzesa kufama yangu zvakanipa stress. Murume aigara namai vako ndo baba vako kana kuti akanga ari mumwe murume? Mama vangu vati zvati 3 girls different fathers. Iwe uri wechingani ipapo? Wechi2. Upenyu hwamai vako na step father wanga wakamira sei? The last one, step father, was vazvara inini ka munini wangu anochera inini baba vake ndo vakanichengeta zvavo. Vakuchengeta zvakanaka? Ize vasina namama vangu vakatotengera mwana wavo vaitotengera nini. Saka iwo ndopandoti ipapo situation yakazokupusha iwe kuti uende kunoroorwa une 15 years chii? Vakazopinda mumarriage vakazopinda vagara zvirohwa vagara zvirohwa zvoti ndega semwana ndatanga kurizena kuti I think ndinoda se kuti kukonzeresa here chandakanyasona ndoti nyaya yedu isusu vanhu ndakakonzeresa. Of which inini wacho ndakanga ndakatotadza kutopedza chikoro. Ini ndakaguma grade 7. Waguma grade 7? Nenyaya iyo. Asi inini mama vangu vakaita manje. Mama vangu vanga vari toti pane time yambenda single mother. Mama vangu vanga vari vaiti vachibva kubasa. Sema last days vakasenzera parutendo. Vaiti Monday to Friday vanenge vari kukoti. Saturday vanenge vachikwira bhazi muSouth kunohodha. Ekura Friday, Saturday, Sunday makusina vanenge vachisvika. Vanga vasina kwekuzorora. Ndomadhora vakatiita zvavo. Ndaiyakuwa takarirwa zvakanaka. Anditi. But semunhuwo ndakuziva kuti munhu wemukadzi ende munhu unosvika nguva yekuzoti ndakudochi ndodomerecha.
zvinhu zvinomo ngezviitira pamwe shungu wangu ainadzo bati zvaitoramba handiti saka upenyu wako wakamira sei nemurume wako wekutanga uyu ne 15 years apo uine pamuviri uyu murume wekutanga ndakona ndine pamuviri ndakatozongoenda zvataita isachi ndakakomana yakatonditora ndobva tainamba kwawanga wari kumare mama wangu wakane stand kuopri ndokufana iye kudombo kwabereki wake futi ndatozogara akatozondudza kuti musi wandakadedza bosi angasangana namba kwake anga atotipirana nani stepfather wangu kuti enda nayo mai vake da kuvanetsa kuti ita tasabuda mai vake da kuvanetsa tichi ine utsvaga mwana saka achazongwai kukochetea ndopatozoa achade kumona pamwe ndizva zvaitika aisi togoti kuti handi ane ichiramba musi uyo ndakabvuma ndabva taenda kumba kwekuti mama wangu vakauya vachinoka iyo baba vacho vaitoziva saka vanguya navo kubva vanoka vakatokuti ita havamu saka yaiziva abati hamu azongoti ari mumhomzi saka maone pressure yotone nguva wakutomba kwavo vabva totiti unoshembedza kusadzoka zvinhu zvakavarwadza ndizvo vasinatarisiri kuti zvingaite sedaro so zvadaro inini wacho handatomboita fiye kuti nditwanorowa but ndakaziva kuti mama wangu ngatase vanorokoza havairowa even mari yavo checho yavanga kutamba vangu vasina kana pavo kana hapana tangachambokwanisa kuita because for that time sisi vangu vari kuhopi vanawana vangu zvesvo vakanga vane vanawo two vakamitiswa vaigara pamba asi vana havaondera baba one baba vake vazosheka saka vaigara pamba namama then kubva kwati ine munino wangu vakazvise ari grade 3 so zvinhu ndakataka kufunga kuti ini ndikaenda ende kurova kwakava kutondirwadza indakakura kuti mwana nemusikadzaendi but musikadza yakakomana ndandifiri ndaita mimwe yese chiri kuchikoro nderomedza zviderezi asi kana pari pabasa kana pari pachii kana pari pachii ndozozvizazisazodzimbuka nekuchikoro kwacho so ndaona kuti mutoro wangu inini ndicharisana yangu ende zvinhu zvandinyanyoreleza kuti musi wangu wanga anotya asi kune inini angaikwanisa kuti apa sisi wangu havakwanisa tasi munhu kana vakanyarira zvisingete zvetimba toona moti tirikomane mwenyewe we different havatauri so pane moment yekuti kumberi indaramba ndagara kuhopi kuhopi kusimba kwedu kuhopi kuzone 2 nemurume aiwa kana mama wangu iye kwakuzone 3 ndobva takakugara takagara ipapo mama wangu muna May I think anane 5 months pregnant mama wangu wakabva vanti yanga 2012 muna bozi ngati nasina mimba so that ndakaenda 2011 December muna May ndovakatondipa mari yemunoresi iye murume wacho anotogara naye vakatondipa mari tatange business resese zvitanga kuti unoti hapana zvekuzviita ende vaitotipa murume wasiperesi asingazvizivi so ini ndakatoziva kuti izvi zvaitika kaizvi mama wangu zvimwe vakaadea ndozvakwakustress so ndane nhumbi yane 8 months mama wangu vanorwara 4 days avangoti musoro vakati mwamusi nenda novaona so ona nzara dzangu dzikaita iye vachofamba vatofiti vangorara 4 days vanzi vaende kuhospital vanzi vaende kunazareti avaita 4 days mbava kuti vakatwa vasimba ipfungwa dzangu hangu kuti ndofungirwa kuti ndizvo zvavakakanisa handiti saka nemurume maigarizana sei upenyu wanga wakamira sei baba vemwana wekutanga aiwa mama varipo aiwa vaita zveeverything bcause iye akasashanda saka mama vako ndovanga vakutokuchengetai akatozotanga kushanda akatozoona basa tatese bcause baba vakanga ari contractor builder mangositoshaika iye bvaenda mumwe mwana kuti airamba kuenda mabasa wachozvicho akazotanga kubvuma kuenda napo zvoti mama vangu panguva vakafa aishanda pakangofoma mama vangu ndokwazvakachinja bcause ndovaaitya wati amai kwanga vari mupurisa anga ine makore mangani murume wako kana uchirumemba iwe wanga ine 15 years yanga ine makore mangani iye ngoro 92 alright 96
All right. Ndanzwa kuti amai ane 18 years. Ane 18 years. Makanga muri vana vakarorana vari vana vachibva vaita mwana. Anditi? Angazomuna mwana muto dadza mwatoramba zvasina. Oh, anditi. Juliet. Wati mukomana waye aimbopiwa mari namai yako kuti aite tuma business aipiwa mari ichi kama tuma business aita aitashogadzira mafoni. Okay. Muno uchi zviri paramita Anita but panguva aitashogadzira mafoni saka akatomuti andokubva vapiwa mari yechimuwedzera muwedzera machaja muhodha chichichi gweduwa nevanhu sika mwana magezi zvakandati masola chichi kubva out but still zvakadaro vaitoti kana ndibva kubasa vainozotenga vatotupa munhu kuti ubhadhara kutengesera chikafu zvaitwa chikati akaonekwa futi vachiunda vanorohwa ini hangu mama wangu andakablame because ndaitozviunderstanda ndiri kudaro ndaizvinzwisisa kuti vanenge vari kudowa imba yavo anditi vachirohwa zvavo vakadaro ini ndozvakunzoti ndiende kuti mama wangu agaura imba vavo so that mama wangu vakazongofa aiwa kana kurohwa ndandakurohwa marohero aitwa mai vavo ndine nhumbu yemwana wangu mazvoti mapurisa epambudzi randakoti aitomuziva zvimwana kuripota chete ndatanga ndisingaripoti ndimwana purisa ndine nhumbu anga aizombotya kuposa mwana aizongomuchikidzira chidzangu pane program imwe yakamboitika so yekuti yanzi munhu yamwisa ana nenhumbu kana vakadzikira waisikira vopiwa voucha chichi kuoplikoko so by that time nasenda nechitupa sindachinisa chitupa chasisi vangu vakuo so ndainotambira mama vangu ashayika mama vangu nasisa tikaita inda nenhumbu anditi ndindatanga kurwara vandaadhimitwa kuhospital ndakatonzi under age for preterm labor asi hazvina zvozodaro ndakadhimitwa about 4 times ini ndiritori pambedha mama vangu ndopavakabva vazoenda pambedha panoenda papesi akatozopinda namahospital inde vakatozopfekwa mahospital ini ndiri muhospital kuti nekugara ndichingodeta ndistraight after mamangu varwara no sisi vangu vakarwara zvoti ndosimo zvakazorindira moyo kana mamangu aithingi ndizvo because vakapedza vavakirwa rumu yavo kumabhoska vakapedza sisi vangu vavakirwa rumu yavo yavo pakokavo vega zvoti murume wavo angasadeva kuti vapinda mune vana vavo unongozivawo matukiro anoti vamai wamukadzi mukuru apuziva kuti ndikuvatukisa zvazvakaoma saka kunamusisa kwatorwara asingatigonyana umwe kana kudii ini ndandakutongwa kurwara but vanda kutoshingira kufamba bva kuzonditirika kuya kuzonditumba kwedu ndida kuyozovaona because mama yangu aribasa ndakasvika achinzvanga achipokota zvingaiteya ivo semunhu anga achirwara ndakasiya ndavesera chigaba choti kana unzi avaitoita se ndasvika vakadirwa wetiesho nemabudesi chose apa sikuna masimba kana kudii kana apa munhu akanyarara zvekuti akanyarara kazhinji kacho ndichitokura inini ndikanoti munhu azonyanya ndichipedza ndapindira ndindimisana nemunhu so zvimwe zvinhu zvakatanga kuti afita zvakanyanya ndezvimwe zvezvinofiri zvakadya munhu wangu munhu because vari vega zvavo havaitrai kumba kwavo kunyati kupendi kwama dzavo vaimira vana vakoma vanechi vaitoendeswa chikoro munhu wekuti nyange chero mwana wemuraini akaona kuti vaitotrai nepaigona napo but vakavazengwa kuzvitadza saka adhosimo zvezvinhu zvakadya munhu maitaiwe vakabvaenda kuchihospitaliza kuchitumisa hospital vatotumisa hospital vana vanenda inini futi muhospital ndapinda vasati vabuda vakatobuda vakazobuda muhospital inini ndiri muhospital inini mama vandapindira navo muhospital inini ndichibuda mama vakapinda akaita kufa 1 day kwahospital vatifika kubvoenda kubeatrice ndokubeatrice day rechi4 vangu vatopora titakapora bhozi vakasofamba vakangotenga tusoro havanyafamba dera racho vakusheka vaito mukoma wavo vatoti mama nevanani vatokwanisa kudzika mazeti nesu vagara pazuva chichichi makona makusiyana acho uzongonzi mama neta vashaya handiti wazosiyana nemurume uyu ndikunzwa kuti wakabva wapinda futi mune imwe marriage ndakasiyana nemwana ari mucheche but panguva iyoyo andikunepa mama ngo vakavaka dzimba dzangu vavaka mabhosi zvavo but takashewa lese takashewa unonzi rumu yake kuti mwana wese atorechi mari yereti pava nemarooms about 5 ndikazoti aya ini sisimusiri papo ngendorechi nditoti 1 zvondegondoti ndikatinonoka notora mari iyo ndetoerwerwa
Nemurume. Ndiri kupi. Ndinoitora futi. Apa imwe fungo yangu yanga mama wangu akatobondrowa akati iwe wangu akunditi iwe kuti ndikutore unerumbi yakurodeswa vaswita. Titati wasununga wese uyada kuti wadzokera kuchikoro. Ibvunza dzanga zvanga wavonga. Because kuchikoro kuti kweda kwenda but vakanga vakukontrolawo finance. Endewo shungu wangu ainadzo. Plus zvinoitika vanhu vakawanda. Yaimbori mari yamairoverane ye1 room nemurume yekuti vanokwanotora mari rumu yangu ipapo ini yangu ndetora $25 ndo yawaroverwa wanzi vanokwanotora $25 ndobva makazorambana zvaita sei sisi zangu ava vati mudatema kuti vanga kuzonditora munhu wekuti anga kuti wadhiherera vaita matema vaitotora penaumba ndega futi mubhega yangu wodzokera murume nemwana akudzamana vazodondisera kaneta because vangatozovembwa nje mukataridza mukadzi wangu kusvika ndega ndazvona ndinofa zvakafanana vaina ndikuwana tanguva kuti baba wake airarwa aida mari ridi yemba pavo tanguva kuti arova chacho baba wacho ko wechitu azokuroorwa zvazvakamira sei wechitu ndichodamisa mwana wangu kutanga ndopandatanga kudana wechitu so ini ndichodana naye handizambozvita serious but ndiye munhu akatorera mwana wangu kutanga kusva ndatozorumbura mwana wangu kutanga muri mese titese asi ndakatira nhumbi mwana wangu wechitu tasinagaiteseka kuti iye aenda kubasa ane kwaenda ane ndirumba kwedu rotisisa kwakatodza pasitema kuti wadimboshanda ako pakutarine zvinhu bcause nenyaya kuti munhu wandanga ndaona futi muopima saka ndo imwe nyaya yakudziva musongo but unongoziva kuti zvoita vanhu vadanana zvinonetsa kusvasisa kuti zvinoti munhu wemuope zvakabati different aya ndiyakarira mwana wangu wandiyera pandazozvara mwana wechitu pandosira nhumba chechitu ndasina kutoroma vese tongoti vese ndakazviita nditoshandisa family planning kutanga nditomwa mapirizi handilapa ndakamboti ndakamakangana wozine makoresa nditati ngochitungati ndotsa ndiramba ngaishandisa depo ndobva ndatonga kushandisa depo lini mandita nhumba wechi3 ndotinge ndatozinzona mwana mukuru aya vanofunga noka kwenorumura vana kuti vana kuma first born ndiwa 2012 second born ndiwa 2015 third born ndiwa 2018 ito the boys nababa vevana tuwa maigara mese chagara tese but chakachitsangaonetsa nababa vevana tuwa even if pandakaita munhu aitodavanika aichoda kutocheketa mwana wangu but munoziva kuti vanhu ndozosangana chete saka ndopakasita nhumbe vakazitori prepared vangu vasingaidi but anyway semunhu angasitori nomwana akazozvigambira but akasinga ndobva ndita kutinga nhumbe wechitu iye vacho akasiri prepared kuti iye akafunza kuti inini ndikuita sei ukumiti kuti uri kundizvarira ini ndisingadi roti ndichore nhumbi mwana ndakati munza kana kazvara mwana wakwe kutekera preparation achapfeka dzimwe wake padere kuti akubatika because munhu mwavandidai munzwisisa kuti waya ndaro but zvanga zvoitika handiti saka watori kutanga ndiwa 2012 2014 wekutanga ndiwa 2015 wechipiri 2015 wechitatu 2018 right alright chakaziita manje yozoti inini zvinhu zvaoma panapa rega ndichitanga kuita zvekutengesa bonde chii and akakuti even ukazoti zita rako zvako akati chamareka kuti upenyu hwako huchinji kana kuti utombwana kamareka atite so zvakati zvamira sei for that time ndimeberei murume wakatozvinotema chakatobvira mari zvake akutombodidi zvacho zvaiti then kwai zvanga zvakaoma ini kuti ndiudzawo uyu wacho kuti angagara pamba murume saka chakasvika pasituation kuti ndakatanga kutengesa mazai madays I think madays cyclone mashuru then ndakatengesa mazai cyclone is before lockdown cyclone zvazvakaoma zvinobhodzika zvikuita sei mazai anokupanyika sei zvazvo zvandasanamboitawo anobika utadza kuibva
saka pane uyu wangu I think is a friend ya auntie wangu ndakati madimo yakadoma kwedu kumutese mutengesa chichi so that inini ndiri kumata tengesa chichi atlama yangu kadoma matengesa anatoa tutengesa chini iwe funga kuti anotengesa inini manje ndandine luggage yevana zvinochanga kubva kuti vana chondoita sei ndo pakatanga takabva tatanga yanga ya lockdown yanga yatanga wanga waita wakadoma ayo uchiri kuno kwarari ndobva saka ivo vacho vaichenda vakadoma murume wavo wakatona naye vakadoma ikokuzvise kuti handaiziva kuti vakawanana sei kana nakuba wakatinoziva saka andikunyapa situation yakanga kuti ndaigona kutonge munhu ite chakati ndaigona zvanga zvakandiomira ende mwamude nezizoti pastudio kuti ichichi zvikutomuremerawo munhu andanoti aiwa anodo hake zvinhu zvangudaro daro zvokuti vanhu vakaenda kuchikoro ndakadzarita zvisina basa saka ndakuzvitira nanga ndenda kubasa kadoma ndida kunzwa kuti vanobvuma here sandati muzonditunza basa dena ndichi andi ko vana kozi vana mwana wangu uyo anga sayamwa udi andandisara hangu no ndibana ndototanga ndotozomboda ndada kuzoti mubvumeenda kana ndotozobia bheki baba uyo totititi musa nevana mwe uchabasa rei kozoti ndazvitobabasa apositi nhamo yacho yasiririsa apa nokone vana anopfeka mana toilet ndisvane zvinhu usina masika ndobva ndichakafunda kukadoma kwenda ai sandaenda varizombokuta pachena kazi pane mamuvi yacho ndotingoona kuti vana mafambiro aya singamvisane wadede but ndisina kubasa nezvizvo takadaro so that iye wacho zvaimure munhu azoti paita wanyaya dzakadaro inini ndaisina dzifarira akaremerwa mbudza kubva sisi wake ndakatogara pasi neni zvekuona uyu zvirinani uite sei tende ukadoma so watongotsana isusu nda bosi netema zvitonzi kwaputika godi ichi bosi vachodziva tifunana kuti kwane mari ubva vaenda akadoma kuyo pantina makurukoza tinoona mari chichi tinotsvaga mari koko tichitsvaga sei ndinoda kunzwa zvavachikuudza okay sematendero vari kuita saka inini manje chenda ndozoti kamwari ndoti papfungwa dzangu dziri fast vamwe unotoudza kuti ndakagura getison anoramba zvichiyo chanotozodza munhu angada kutaura asina kuzvitaura ndakabva semunhu mukuru plus ndakakuroma kuti ndakaona zvawandoona tine udiki hwaundoona ndasiri munhu mukuru but masituation yekukura pamwe nemari vakura ndatonoti ndabva ndati mbuta nezveipa ndandaona asi kuti nditaure kuti ndaona tangu ndikuenda kumberi ame mwana isusu totoenda kutita madokadoma tine makurukoza anenge ane mari vanouya ini chiti nababasha vaitenderera kundizondudza maona basa kukadoma toenda isusu toita zvimashotai safuna kuti ndakatomboramba ndakanyarara ndakadaita kunge sikaziva kuti chii ndichifunga but imwe answer yakanditi enda ende situation nani nayo wati vakavati tosera vana kana vatibvumosana nevana zviripo tosera vatengera bvumosana aya zvishora bvumosana vavatenga zvokuti kani wakave impressed kuti handa kuenda kubasa ina ndakutoziva but asi kuti basa rine mari ke negrosa ranga ratengwa ka ndanoti aiwa zvinonobuda kuziva kure kwaivanombota se kwaunobhuyepo ndibva ndavasiya kubva kwekubva taenda ndasvika vakadoma kuke zvese zvekuita vaindudza bula pasandisiye kana waona munhu wakopiwa mari first saka pazitamwe tete vangu hatiri kumbubvira watiti wasvika kubasa ukadoma handi first client matangira wakaita tovatira kunzwa isi mutakandeta aiwa tingasvinomira papakamira vamwe aivomira kuseri kwedzimba dzinenguo vatinomira vakasandisiya vaitonzwa kuti mabosi makopoza anonetsa vatienda kuka kadoma wewe ndibva makopoza panenguva yakavakambonetsana nevamwe saka ivo vanhu vakakuzikamwa ikoko zvogonzozwa kuti ndasitoita hondo simukai saka ndakaintroduce kunyaisa vanoziva kuti aiva mufana wedu
ndobva handichazivi zvangu kuti yange iri mari pangwaenda kanga but ndobva vainorudzwa sazototi panguva yandakagara yandakasvika kokweyo nezvandandiri panguva yacho ndaitambura zvangu but zvasina kuoneka yazvo. Sa first client yakakupa mari handiyazivi. Hauchazivi? Ende wakaenda kushort time kana wakaita usiku wese? Okay. Usiku wese ndandisina mari. Wanga usingazoti wazvikwanisa? Nyangwe nanhasi nyangwe nanhasi handi maerera mazimu handiti maerera mazimu kadoma nemakorokoza ine kuti ini ndakanyavaizira mwa ikoko ndandiri safe but waita nguva kuti indatanga kunyepera murume kuti ndazomuti saka utaura kuti Juliet ukutaura kuti wakasiya murume uchienda kuita chihure nevana uchinoita chihure handi ndobva kuzosvika pamuti taorder mbanje ndakaenda kana nemari handiti wakaenda nemari ndikada kutaura ndibutiafunga kuti ndingagone kuita equivalent nemari alright figure ina basa as sa murume wege akacalculata kuti basa rekutengesa richakushokurwa nekunadzoka nemari yakadai so hazviita but munhu aindiri trust kuti ndega ndikumbira mwari oiresangwazangumoza but ndaizviita nepepose yokuti asi iye nini nevanhu ende munhu aitozivirwa netoziso kuti nherera chichi hatoanonokuita takakubatsirana tatakubvisana so dhati ndiri kukadoma kwekwe sezvambotova kuti inini ndiri dance ndotamba ndakapedza ndakutojaira nzvimbo satenda ipapo wati muri kuba wamuza kuti makaoda mbanje munhu ainditrasa pazi munhu ainditrasa munhu aindida aisakwanisa kuita se zviramba woti ndakunoti paandibvunza paka ande question otherwise angasina question mari but akatoshandisa kuti ndabhadharwa sezvo makokoza imwe dzoti une mari but ini ndega semunhu anoziva zvaiita nditangotanga kudaro kuti ndaoda mbanje ndanozvindosvika zvinji ndatongamira ndachitengesa ndaitengesa chi vabva pamari iyo vati ndatoti pandipa mari iyo vati ndisiye kuoda kuti atodzoka nene mari ndibva ndasvika nemari yangu yeni ndibva ndaenda kadoma wewe saka ndakuti ndikutengesa mari ndaibata akutengesa waitengesa handowaitengesa muviri wako handikuti mari ndaitoibata zvekudaro plus makorokoza kana uri musikana munyowani ndioneka wakadai mari yacho ndaiita zvoti sometimes ndandatoti ndikoneko kechi ndotumira sisi wangu havazizivi kuti zvabva kubika ndichii ndikati mari maionero so madhizi akakawanda mabhondi stereki chaitoenda pane munhu anaitoa nemaus aichase achichinja onguva kuti wegogura nebheki emabhondi apa ndakamulokdown saka zvototi lockdown yese ndaitofamba ndakadonga samufamba zvivena achidzoka pao saka hakuna lockdown kasimakorona ndakapedza ndakutonakidzwawo zvokuti ndanganotsva kana 2 weeks uchitengesa zvoti ini ndatonakidzwa zvoti ndiri kunakidzwa but ndasamayo wakunakirwa nemari kuti kumba zvinhu zvakufamba shumu zvinhu dzekutoti nemwangu tiite sei murume achingogamuchira chete mari yechihure asikatozivi aitodaiva handobasa bhozi ndasitaraonawo zvakanaka ndikumbira ndobasa vanene kuti apapasina pane bhozi bhozi akatombounzwa chimuza kuti munhu angaitani zvakati akabva tondisakadai akatonditi seve nevanhu vanhu ndozvavanogona izvo zvadi kuona vanhu vangaita zvinhu zvagoni hamuna inditengwa zviandisapenda so ndina anti vangu vakazororwawo vari kukadomara ndozvangoenda ndiita ndasikazive futi vari koko nemurume wazadesanaziva nemurume vakazorwadziwa kwete kurwadziwa nokuti ndiri kuitrape ndikasana kuichichivo lese tombotira zvangu ndikanda zvanaka wakakutora jerasi ndobavaudza uye anoti aida totengesa kicheni nditaure akapondasana tumira mari iye vangu vabva kunogwa ndichazive kuti amene vakwanitsana chii
nemunini wavo nitakenza tichitanguda takenza tomati subtracted iwe munhu kuti akanetsana nemunhu ari kuti iwe utamberete nemunhu waonetsana okuti paugama ndingapindire kanzi ndingatororanzira saka izvozvo zvanga singadi ndingandasendi kwavo vataura uyu aka kutanga nekuzvibvuma akafuna pamunzi ana baba vangu nebaba vangu vobva vauya kadoma musi uyu manje zvaita ipapo inini mbandizira nakupfuta manje saka ndasikagwa kusunga ndaitenga mari dzangu ndosungirwa twakusiya twakanenasikanga kune mulavu uye tusakabvisa mwedzi chichi ndakatodzidzira saka ndakutodziputa kuzvishuka and ndakatodziputa aiwa kana ndachonenzamvei zvakawanda kana ndakutotoga naizvozvo bhiya wanga wasati wakunwa bhiya akatiunawo ndakataa okay ndakatombotraya asi mbanje mari ndezvondataakuputa akuputa mari akuputa kwatita manje enyaya kuti zvizvo zvaikuitika panzvimbo zvokuti zvirikupedza wangononge zvirinoma zvizvo zvinenge zveitaka musaka mndaraungu iyo ndakatanzwa nungu dzekubuda vandakase manyarara tamona dzimba dzataire tiri ukadoma teganhana maketeni mukati vamwe vangasazva kuti munhu urare pai muketeni wopinda urara iwe wachiri panze miso ndakafiza saka ndakazonoti vanhu vesivapinda mamangu wachi abhizi ndandabobuda bhizi nemaclients ndandabuda ndakati munhu andingati andinebvunza ndicheta ndii vandabuda ndadhiringa saka ndichitosvika pakona yemba ndakazonona mudhara wangu arikukura ndikati ndeuchechi handakuziva kuti zinyarali ndikati chi ndee chivatadza gogo pamba patogara kuti chi so vavanga vari ana mbuya vakangwarirwa mabhizinesi vaitobika sabvaitenga chichichi vabarira mari pazuva ndiva ndataudza zvekutaura nene mazaitoziva kuti ndikusiya chi murume umba inhamba zvinangu zvinji handiwanzonyepa aita chinhu handiwanzonyepa ndinotaura sezvazviri saka zvizvo ndo zvaikonzidza ndinobatsirika zvakanyanya nditadze kubatwa kana wandii because ndakachonoti handakukudza ndita nditaure ndinochizendei saka vakandikavhira vakabva tonditi right ivo vakataana mabongo vabva ndakapitini saka titangwa mane isho kuti ndibatwe pai pabasa ndanda kutofanisa kuzotinderwa kutoda paredhiyo vedu takatotamba zvangu redhiyo saka titangwa toziva kuti hambomushayi nguva yekuti vanhu vanenge vakutanga kuirarira cheche because ini kutamba ndofika ndotokuzobva ndiri mwana mudiki redhiyo nefarira inanhasi muzindoida saka ndegona kutotamba ndisingatoende kuwacho touchlines ndotanga kutamba zvangu ndiri paredhiyo ndikatanga ndikanzwa music nyange ndine stress inopera usaona ndakazoda kuvavarira kuda kuimbaimba panditoimba pavaka uye murume wangu aitondisimbisa kundiimba na plus ne pavaitaura iye tazvemusic anozvidawo vachine kuti munhu asikazonyanya kufokasa stereki nechi but kuri kugona pachite ndezokomenda semunhu anda music pandichikura ndakazogwa pakomenda chitana baba albert mjuu asatendeko baba vauya kukadoma ichochi pavakauya ndatoimba masandida kutaura zvakaitika ndakanga ndatoimba kumashure ndakangowagadzisa malaini vachinjira masongo avo vaza kuti pamadiudeva vatozona kuti zveshuwa ndikwanzi albert mjuu chimboimbei tinzwi ndobva ndaimba so ndaimba ndotanga voice enyuro raiti chiba ndifanira kungodzidziswa kuita se kuimba ndobva ndozvida zvekuimba but hachisipo changu chino ndobva ndatinorekodha chakarekodha yanzi afro house ndosandakauta but nenyaya kuti inini ndomunhu anofanira kutamba ndakazoita mamwe ezimba nemwe dzimdanso havana zvamafidhawo masongo angu nefekti yoti ndaifatira zvo but ndiri pa that moment ndakabva ndadzoka kukadoma ndichiuya kuno kuharare nyange yasizini 4 but pandoda kuti tinzwe juliet baba vauya kukadoma yes baba vauya kadoma inini handikunyeperi ndinoda kuti nyange ndichitokura ndatota musikana wangu nowewa vamwe futi
because ndine musikadzi aiziva kuti uyu anorova vane vamwe ndo zvandaita pakapwanya kuitomba kwavanhu ndini paitwa chii ndini but dziri nyaya yekuti nyaya dzisirasi kuti mumba mashekwa mari kandichii handairambirwa ndakapedza ndakutoitora neziva kuti andibvonze ndini ndotoswa pasaidi nendo zvandai saka mudharaunda chuya ini vatakatozviroka zvirati ndakakaplaza ini hangu ndaitadza but mwari ndakandaona mwari ini ndo zvandiro kutopa nenonguva mondovanozvinoita sei zvekuita imi ndimichandibvisa mudharaunda ndakaona nditonoudza agoga wachibva toti iwewe chitoya uchangoiga murivo Vana ndokuwa April nangu Zambia nongwasandona zoti vainditenira asi vachidhuka havasungwana vavanozoti nyangu kudhuka handindofarira kugara ndakadzira kuti hari bude ndakatindaka ndisina kupa aya vakandifa kwasva time vachinditsvaga ndizoona vapira gozi vainditsvaga ipapo ndokoita ndakakazara musi wakwaita mari maini ndobva ndava pana ndaiudzingirana na 1 2 vane vaudzi ndinozoda se ndozvaitika ndaraungawo ndakatitendera azvina iwo ndo vakatozovarakidza kuti uyu mwana wenyarapa arikubika sadza vacation andamenda kuti vacation tete ndo vakaratidza ini vana ndikangoonekova vana vose tikadzini ndototi pabuka ndakanga muduni vandakazodaiwa hapana paunomboramba washana munhu mukuru anenge ngava munhu azera kugara nevanhu nemasitini akasiyana siyana ndindozotoraranisawo iyo titotorarana ndakangu vakasvika iyo zvavamira sei chichi vakutana munambuya vaine hasha bhosi vangu vatotumirwa mari pabhasi yechi yekuti vauye uyuyu arikutsvaga ubhaya yekutekesa kilometer kuti auye because ndirangwa kwasitoenda basa vanguvayo ndinoti tikatobva kuno kwadoma kwacho tizondotora jega futi but zvinhu zvoti chandakavika ndoti zvinhu zvakandishamisa chiwewe ungadai apo une murume nevana wenzi wakuita chiuri hapana vazhinji havatombokuziva kapa kambopana kazizi yake hapana kambonduti ndinozama ndingandogona napo saka vakazokudza kuti vanga vaingei baba vakazotaura vachiudza kugwa havanatombotaura neni ndakatamurisakatamurisaka mwadiko sinyoro muri sei baba dusu vakatona tese vatakautotaura kuti namamoyo vanatete chichi mudhu yakashinga zvoti ndakatoziva kuti teta ndine munhu akandudza shamwari yavo kuti teta vakudodza murume wako saka naona ndirangu asvira ndirangoti ndizvo ava baba vacho vanorodza vandaudza kuti aiva vakabva tsanangurwa aiva uyu aisa anobika anotengesa mbari dzake mbari dzangu dzokuputa dzananadzo anoti aiva anotengesa mbari mari yake mbanje ndakataiseipai ndaizake mumwe dzake ende pano pandiri hapana mapusa ndisungwe ndiri mwengadomi ndichiina nguvayo yesadza inenge iri shoma inotenderera semunhu ane mhuri yesadza ndopota ndichimbopachi iye ndakatoti ndingogaindiriza mbanje hazviiti ndondiremera anawo basa vakanistola zvakanana ndobva vaita sekuti ndobva vakatanga kuzogufirira ndorangwani sinyoro vakatozvinzwisisa bhozi zvakazvisinganetse kuti vazvinzwisise nekuti zvinhu zvavo vasina mabhura vafungira kana so vakabva tsvaka kugara ndiranga kwasitoenda basa vaunoti yamandinatsana vainikobe vanoti vaita zvemuchira magirafi chichichi vakaiya nefact kuti mudhara vanamukuru vavaita zvangakatarisira ndizvo vabvanyimwa mari yebhasi natete vaya yekudzokera apa vaindwa navo kwavandandirika vanga uri usiku zvotinokizvipa vatsvaka kusvika gwasvika tikumainika havana kukwanisa kudzoka vakuru bhosi vakatosvika akatendwa doro kuti vanyasati hasha havana kukwanisa kubata memori torese vadzoka vangoti tiranguwo vanogara mutauni kadomando vakazouya kuziva kuti nhewe baba vako vakutonyima kana chikafu havana mari yebhasi api vakastonoma vatira murume wanga uya ubasa asi kudzoka ini handauzizaita kuti ndinde kumba kwatete ndira handisatodowa kuti ndiende bhosi ndakatobva vakatotaura kuti ndovanganidza so nguva yakatoti akana ndo vakatobva vatozvibvuma vatoni uye kuti zvibvuma kuti ndo zvandakaita ndobva takatonetsikana ipapo ka ndasidedzera vasisi vangu vamwe
vaingotoa zvavo zvokunokwatiri zvavozvekutengesa mabva waita sese munhu kuti aitoita izvozvo zvichiuya but zvisiri zvekuti zvekubhadharisa zvekuti unoda kudanana ukatakuda sese saka ini odanda kutokuletera vari kudanana navo vari kudanana vari kudanana navo ende zvekuti ungodanana navo ndanda kutoona ndega nebhura dzangu zvitorist than zvekubhadharisa because pamunobhadhara iwe wanichapiwa mari yo 2 mwedzi vekudanana ndautokuti nhasi nezvombuchinyapa kana kuti utona izvosvo wadi apa uchadziri apa ndakaudza so vakaenda ndione zacho vazoya zvazvisati mari but ini vaje ndikutaura nokwandaita plus munhu wanga akatozvira aiva vanotidhakwa hazvinombaomera asi achingosvikawo hauna kuita 2 weeks vanga wavo mufesi okuza wavo vagarisana vairowa mufesini vaishinzira zviti chaimbo takaita kuitira nyamboita sei ichamisa nebhotese ndo zvandakamboita izvi saka murume wangu anazotera ivo vaikwarari murume wangu anotera inini pandikatozondozotera andapiwa mari taitava maraundi mari yemaraundi kubva ruzomdari atava maraundi chichi vanababa vangu mari yebhazi nekubva uku inotenga chikafubva kwavo mari nandinayo ndaitoti ndikatopiwa kana mari yedringi ndasingatotengi ndaitoomera zvino ndasakasatenga nadringi ndinozomira kumba nevana saka mari ndaizogara ndinayo zvangu kazi nenhamwe ndanga ndakuziva ndakuzoti mari aitambiswe kana aiwanoita zvinhu zvo ndikatoti kana ndamwa dringi ndapiwa dringi kuti vamana kwautaiwa ndapa mari dringi autenga angwazakaburitsi aipa dringi abva napandu vangu vatoenda varinzwisaka watosvikawo vazodzawo mwana wavo mukosho wavo kuti so saka vanhu vese vaibva sati kwandegara vakasvika vanozvihamba vakatoti ndiende vacho vakasvika vanozviramba kupana zvinhu zvakadaro vanobika saka ndati koko pane vamwe vakazondiunza kuno kumavenisi pakaita mwasikana vakambouya vakauya koko vachibva session vane pane program yesesha iyi saka vaitotiita sesha chichi aitita zvekuita atikati nematebha ekusesha achiodhamanasana chichituza nechipatara chasikana so ndiakatondi uyu wangu asikanei ndobva ndaiwira naye ndati nyangodosvaka ndinowira naye ndina pakambozvikandikandakagara sirizvo zvoita mwana waita kuti panoshanda kuti vatotadza kutopinda kana muprogram yechipatara niye kuti vasikana havadi kukungwa nezvinhu zvisangana nebasa ende iyeka munhu angaine situation ndakaura nezvosvo vakumudza situation yangu life yakewa yakakukura yakaoma so ane amwe antina akazoto auyewo kuno kwarari vari kumavenusi mukona chii kunema kukuzacha mari yamuchitengesa chichichi mumabhero but antina ndewekusesha vanhu vakatombozviitawo ndiye zvakura but vakuita zvekutivatoda travo kugara masikana vachiwo mari dzavo pachi pamwe saka vavauya vaingondiona kuti ndisipo munhu kuti aitogaaa kuti uyu mwana uyu anondiwadza nyamwe ndipo itodaro ende pane vanhu vese ndidekwanisa kuti nandabva ndita chikwere tichikwabhatira kuti munhu waitotenga izvozvo zvinhu ndandakati ndibvosnaisada zvinozondikanganisa ndada kuenda ende mari kuti ndigara naye handaikwanisa kugara naye mubii vakazi makorokosa ndova ndepachi mari ndodisa kumba kwakutaundi kana uda kuenda kumba anonodza day before toenda musi wakati kuti kusora mangwana kuti akumbaye nemari but panonohodha mutauni obva waitase oya nemari tononawo ndichasese saka vakangondionawo panguva yacho handasandapika ndakadzikira ndasina nyatsopika but ndaibva nditanga mwana zvoti vanhu vaikuti nditika mwana wanditi apazvondidezitazi ndimune kuti ndikasvika hangu pane vanhu vakuru handiti zvinoita mwasikana pane mungozazvivana masikana kuti vakasvika panzvimbo vanoda zvati havatasi kuti ndianani vanotasa vasikana vazhinji vedo vemuruti vanochallenja vasikana challenge saka nditogara nachanawo nyaya handitazesei vakakuretwa mabhachi vasikana inini handambofunda kupfeka bhachi handambofunda tenga
Sasa ndipo Nema uliyo jaketi. Jaketi ngoja bala mnaji? Ndamari. Sasa tazo kama tutawanya displaced. Vanga vari kubasa kumsikana ndoira naye. Saka iyo yakakatombaudza kusikana. So. Kuti bale ndolichikira kuti munhu makazviziva anorewa. Ndoko akazonditi. Ubone wewe. Ini ndine flat rangu mavhiri so. Ende one zvaurika. Akautsumwa kuti ungagara kuno kumakadzi kuno kumakokoza zvichi. It's better uchinje. Uita se? Uye town. Uye town. Saka nawo kana ngonzwa kuti maavenue. Kunhu kwandaingonzwa nezvawo ndinonzwa zvinochikisa. Avenues. So shungu dzekuti ndikuye kune mari zvishwa ndaina bhazi ende asina kukutangira kuti ndenda kumavenue. Ndayo kuti ndinaida hangu mari vandafaa so ndemurume so. Ndobhadhara toruga masilva saka namwe tete vane bhawa chichichichi vanda zveketering mulockdown vanda zveketering saka vakati ndikuwa sana ndakaisa namba ndasakisa namba mushoti dzakanyora pabepa safoni ndazidzoka namba ndazishaya ndakaita bhoti dzika 2 weeks adzokera shiro yakazongouya namukumbira namba ndiko namba dzatete nampa namba akatomboda kuramba nazo kana ndazida kukumbira ndozoti hayi chisadaro chichichi ndiba andipa namba dzozi apa ndadzoka ndanafonera vandataudza ndakuenda basa kwekwe sai ndangati ndida kuita zveketering tikuseva muchato chichichichi ndondaita saka titora tidira ita sei asi vatanga nyanga chigarira kuti kwarai ndakati kwarai kuti ndisakusagari kumba kakwa zvisi ndanga ndine zvidzoka uri kudza murume tichigarira ikoko ndoya off weekend saka ndandakuenda kumba ndambonda nenyati Saturday ngati avenues ndozuva rineta mari bana pagadzikisa nati Saturday iri busy ndichatombochijiitwa chi Saturday but pavaya kumavenues kawangawa kuziya mari andi wakasi kutanga kumira pastreet ipi ndakamira pana Blackstone nabenzi ndovaya yaklient vakatondivakidza vatinomira so kuno kumunhu achipinda mari yako chekutanga munomu handidi munhu anobira mene so ndaikuita sezvakakatombombudza kwakangorembedza ndasikachi mitemo inoguma ndasvika panzvimbo zvichivawo kwedu kunokuaaaine mabhondi fodateni $10 short time unogototi $10 utokusera 50 yes ndisina 1 week kakututendera ateti mablesi ayi angondisvikira ane $200 ndangondidedza ndaenda pamwetambidza 200 angati maold notes sandite zvinhu zvangu zvandingosvira kuti ndautenga sechinje kuchanga ndeshuwa ndandatenga home theatre wadatenga home theatre ndakatanga kutenga ndatenga home theatre yangu ye 55 so man old notes akandinesa so ndaenda pa service station vandichinjira but akabva before ka percentage 2020 azvanzi what ndatenga home theatre yangu ndatenga 55 ndatenga ndakatenga ndakanongo zvimwe zvinhu ndatosiya mari zvekushandisa mbao ndapiwa mari yangu ichange ichizobatwa ichange ichibatwa mari pachi papei yangu asinobatwa muchana awazoti ndatotangira saka kumurume wakasoti ndapiwa mari asi ichatanga kubatwa mbichana nekuti waizotyika kuti anozoti iyo mari yakawandisa so waiona uyu unokutambisa mari ndati peya hazitandiudzi vanditi tinenge tichizoona mabasa atinenge tichiwana but zviri nani pane kupi because ndakandozomboregedza kuuya uku zvatodhakwa kwadomoko ndobva ndati ndasungwa ndotengesa mbanje ndobalances ndozoya kumba handitoti ndemasowe mafamuna mato murume achitonamatira chihure ndisiwe mapurisa apa ndesinosunga kazite kuti abelieve zvakadaroka angondoshambiserana nandizvondoba waenda so
Pati vakasina curfew manje. Chikunoti mazi. Saka ndiri aiti ndasingatara nevanhu. Zvoti kazhinji ini chinoitika pandiri kazhinji ndiri munhu wekuti handite majokes, handitoti majokes kana chikudu. Ndichitokwira kunopedza ndataurana nemunhu achitotamba neni nomujosera. Handiti right, tiri kutaura naJuliet panapa. Juliet ari kuti matambudziko anosangana nawo mukati meupenyu hwangu akatipinza munyaya dzechihure kana kuti nyaya dzekutengesa bondi, uye zvakare chinangwa chekuti auye pazuva ranhasi ndechekuti ati ayo inini izvi ndaneta nazvo, ndakuda kuwana rubatsiro rwekuti nditange kana bhizinesiwo zvaro ringave diki zvakaita sei kuti ndikwanise kuchengeta vana vangu. Chikonzero ndechekuti tichitaura naJuliet kudai so ave nemazuva abva kuchikurubhi, regai tidzokere kwaari atenge kutiudza kuti zvii zvakazomusvitsa panyaya yekuti aende kuchikurubhi. Saka muri Mamve News, Juliet. Kuti ndizosvika mira tisataenda ndaunzwa mama ndanzwa kuti kune mhene dzimwe dzinotobhadhara mamwe mablesa. Munosvika munototaurana kuti kana makamira patouchline pepe kutaurana nemaclients kana auya ini yangu pakutaura kuti munhu kuti ndotaura zvimwe zvoti munhu vamwana ndakatopiwa ndine mwedzi mabungoni ndounda mashoko anotaura haazira ndero ndatombosvika mwana vachitoramba pavo vakatanga batsana kutusira vanhu vazvangu vaburitsa saka ndotaura nemunhu zvakanana nditaura nemunhu ka anotonibvisisa ende kana nditaura nemweya wese ndisinganeke kumuplastic semunhu akatanga ndakatanga zvabva business dzibig mamangwadzida nditengesa ndichi saka kutaura nemaclients aya ndakakangwarirawo plastic anditiranga vakandidzidzisa chekutotanga kachakadzidzisa kugeza cheko chene because vakanondira mamwisi ndichigezi ndisizvoona kajera zvedu zvongogeza zvichikorokoza zvekukadomo zvekutokukura chigezi kuzondogeza andizati kana usina kubva waisa dombo mapo maunahasa mapa munokokando zvinendosiya kunongosokuti uonyasa kuita chiso chandizodzedzondaita vakasaiwo ndichokona iyoyo vakandidzidzisa maraundi tanda kutamba raundi 100 US every Saturday. Yes man, mamuri wangani? Mbabategana ta about 7 but muraundi chita 5 4 vemugumune 1 mwakakatobuda mugumi tatamba 100 wandichikuna mari yakakutamba iko stinda vakasiwa namai vako unotoivakisa zvinzanzileta bhadha kudhaa vakanditsisa zvakawanda vaindidzora muleti mangu ndovangu vatomai tinoti ndo mai ivawo pari zvinhu ndikazotsanangura zvakazoiti ndinendakutamba ibva vanotidza zvatanhara vaenda vangwa nemurume wanga South Africa boyfriend yavo sacho vaigona kuti nditumire mabhokisi echi makadhibhokisi emasefi emafuta echichi vaitoti senini nditobota ndisingaiti ndimunhu akafarisa zvikwereti vanoti iwewe ndokuna kutanga kutoka ndotone muri vamwe vari kunomese vakabhusta varikutotengeza zvimba vanazvo ndobhadhirako hafa saka ndikaenda raundi vaibatanayo hafa vodzosera yauzvi akahodiswa profit yavo ita 6 kutorawo zvoti ndavada kutotenga mabhokisi rangu kana kuti mamaki mafuta chichi vakandisatenga zvinhu zvavo vakandisatenga hembe vakanditambira kutenga hembe mberi vakati hadzibatise kuchihure dzemberi dzatoka mberi unembe dzakanaka ndisho zvangu bani muona kuti munhu kuti ando zvinhu zvaiclass okay vaindidzidza bhozi vaitoona kuti zvekutenga ndo zvida bhadhi ndikumashure ndine bhajeti ndati ndasikatenge dringe nekomi vakandisa kuti drink inotengwa vaigara vakanza kuti feed the body that works okay ukasadya iwewe unoda kuti zvitose ndobva ndatotokomunikete nemunhu wangu hazvangu vaitokomuniketa zvakanaka saka zvakasisa ndizodai so Mamve News inzvimbo inoitwa madrugs saka vakazotanga kugara nyaya dzemashure dzokadoma dzakazonyazwa vaimboramba nedefection sinasisiri ukadoma vaziza se vazotaura ata atenda hapana pataibvuma bhozi mekule kuti mhosva maendaka mujeri chichichi vakuti asavanhu vari kuzotsunga vaizikisa vaivaka vachiti chokwadi munotitete munhu vanganyepere munhu zvakavadya mwoyo zvoti kuti vazvibvume kuti vazvirambe zvivanga vapakati zvavandiudza andakauza vafanwa zvakanaka so tenga ndakaenda ndazonga kutaundi
andakazogarisa mbeko lazvakazana nemhosva anainorola ndanzokotwa ndandakurara ndisakasanditsvaguma so vasikana vakadegera navo vamwe dzidzira madrugs kana akaita mukomana wakaita kumadrugs vakatanga dzidzisa musikana wake vachidiridzira chasese ini and one munhu airambidza vanhu murume asikandisada madrugs achichi nenyaya dzandengodza nezvandaiziva so nenyaya yekuti ndezvanzi Christ wane hope ende kuti vamarina ndisatsvage because aita state tinairara nganzi traya uone ndakatoramba zvakatovatenga zoti tiatira kwakwanisa taziva kuti zvinoshata zvakapapi vanhu vakaita chii madrugs yengoti plus nokuziva vasikana vanochenama bamusameanga kuti chinzi but vanhu vanorwa vaizongwarespecta because wese akavateerera akafamba zvakanaka takazotikanisa tese and every week ndaenda nozvanzava ndaenda munhu papanoti apenda mutown ndandisvika bve pana blackstone ona mutown netsoka nditokupira taxi zvoti vakanzisa kuti haungafamba netsoka nemari munhu kushanda zvijera ndepalevel unoziva level urarama aiva zvava zvakufamba zvoti ndakatosoka kuti kamwana kangu kakaenda kuti kakadikidika kakaenda kuti fresh takava mu 2 years ndakatoti mari yangu anditi ai ndakazvingaisa fresh ndandakuta madrugs saka ndakazokubvuma umwe musi ndabvuma vanhu ngatipatanze mari zoti handibudise mari ndabatanze mari yedu bhatenda motagoko ndinotenga ndakatoba uku ndatobuka ndatombodase ndanzisa ndakaita active kana zvanendifunga zvisizveka so ndo patiriurasikire papa vazhinji ini neti ndakuzvizwisisa izvezvi chinhu chiri serious unotora simple chinhu chiri simple wanda tek nacho chisina basa ndatanga kuignore situation zvokuti ndasvika first time ndakaenda ikoko ndakaenda 3 mumwe wanhu ndinowirana naye zvakanyanya ndaiwirana zvakanyanya akasati atore nevanhu akabva toti ndafonirwa nemhene yangu amene pawested anga asitoda kuenda kuhi asi ndiye akatotanga nemukomana akatanga kuchindiwa nesapini saka ini akatopiwa ndine hope ndakamanikidzwa seni munhu aiputa mbanje ndakatova kunda nesekudroza chi kaipiyero nditakamsimba unonyiyape wewe wagara uchiita sei uchirova uchizviita nenguva nesakaramba ndakazozvibvisa leti ndobva ndaitaenda kwekwe pandatoti newewe akabvaudza vanhu vamwe kuti uyo atotanga nhasi chichi hari kudendakudo zvishuwa andavezozvidanyedo ndandisina kunzwisisa zvazvichiitika panguva naita se but ndandaactive hope dzakapera ikapo ndasvika kwekwe ndati kune musana naye ngatibikirwe chi tione vayabikwa ndotobikwa sesoro ini ndakazorwana ndagona kubika because ndaona naita se vachibika vaitokuwekwa vachoka vanga vasikatogona indiaona mukomana wedu aibika sana ndatoona kuti aibika so aitombotisa firiji ndariporera firiji opera so vaisirwa ivo ndisandakona tasvika uku vandati savanhu vese zvazvingori zvekuti munhu wese akangoziva kuti uyu first time kana kuti chichi zvoita kunge matinotsana muchechi zvinobatwa zvana zvinosina munhu wese ndakagariswa pakati 5 magunduru isusu wacho tatanga kumba ndotaya kutipa kuti azotipa ratatabatanza takawanda mwakamirira kumba ndaratanga tivike ndeta zindira ndotomira pa nemari tida plans kasina mari but achikopinda 3 minutes was ngakadzisa 3 minutes iyo komana saya pa 3 aya ndo ndati ndadusa takawira fine iyo wacha aidawo but aitonge chi asingachifariri mwana naye ini hangu andiputenge mando problem yangu kufika dani ndizvo ndinda kuzondita ndamuti ayabhonda mana uye yese panapedza panyamari ndazvizoda namari ushingi wacho unongoona basa panazodoma vanhu 5 vese vaita kuchinja nondipisira chibwira kundipisira iri welcome wobatadzana madhora nemadhonzi randavaita nekunzi first day ka zvavashamisa ndakubva pepekwa kune polisi yenewton park yaifamba nekamukamota so mapurisa airova tega zvamatisa pamusiwo wekusvika izvezvi anambonambotiza mapurisa wakarova madhirodi aya nditone goti zvangu naukanga kuti tinoita nguni mapurisa atozosungisa ndege tonzi tizeyo una mapurisa aya ndakati mapurisa
takumama ndatomisa ndati mune mapurisa ere ava ngatotisiya tikana zvati vakatonoda uyatiterera vamwe vakatisa vanozvisuka kana central mapurisa wati mapurisa akakusunga mainegoshita chi zviri zvekuti vanhu vanenge vakuita zvemutorezva zvimalangu zvatoti anokuda kuzama zvotopuwa but hapana here pamai mapurisa akusunga waibhadhira faindi yako sei kubhadhira faindi murodhi panguva yange nguva lockdown zvakusingaiti but vapedzera vakuita sei vakundiziva but ndiri kuti vakusunga handi vaimbokusunga mapurisa panguva yelockdown waibhadhira faindi yachizo waibhadhira kukoti kucentral here kana kuti maibhadhirana nemapurisa kucentral hauna mbobvira wabhadhirana nemapurisa mapurisa chida mari ndandisingaizi angosingabhadhara ko vakada bonde hapana mupurisa wakatambidza okay vapedza kutondidizati hamuzikuru ndikasatizangu wachirongautomondisiya parimose ndakadaro ndakamira ndobva ipolisi iya yaitotyisa yakatotakati chi handamambotiza uye vandani yakatatiza ikutizira ndakapana ndatoziva zvangu kuti chi polisi ndati vaoda kutitora indisekuri mivana handisati andi mari vandizozi ndirokwachipondinenda sei zvoti chikakavashamisa bhozi ndo mapurisa ataitya tese handizivi kuti chii vakangomisa mota bhoraenda ndo first day rangu randapinda madrugs saka wakutanga kurova madrugs nemaclients awaimbowana nebasa rawaita pane difference yekuti wakumadrugs mari yakanga yawanda kana kuti wakurova madrugs maclients nemari zvakaita zvishoma at first ndanga neconfidence yakanyanya ini handina mhene yandikambobira ndaitaura nemunhu wati aisakuwandipa mari ega nekundinzwisisa ndapedza ndakuzoti paweki vanhu vangu 2 uye wakafona handichabuda kudzama ndakutozozivawo kuti kune mota dzemadrugs ichi ndakufona ndakakasvika ndine foni yananayo samsung ndakabvisa kutenga masecond hand vakanditi hano munhu anotenga second hand ndati vakapinda a1680 latest ndanoitenga handiti ndichi $15 zvinhu ndakandanolefa yangu yachinja ndasingazvizivi but kukumba kukunetsa ndakafiti nemurume so ndandazirwa madrugs pandazitanga kuti akamukazi I don't care attitude kanti zvake zvinhu zvakakosha kuti basa nazvo ndambodzinga ndambodzingomewo ndaenda kutown kuti pa chandakazita ini taidhaka but chandadzisa kunamata taenda kuPhD kuholy ground kana kuti kuholy ground iri kuwa kana kuti kuprayer mountain vakasana mate ikoko but then kwakumunamata ndakazoti kabuda ndawati ndikasvika zvinonowani wainamatira ndakasvika level roro kuti ndetoti ndafika asi kana ukona mari yawanamatira waiwanaka ibvawanaro okay nokuti ukadenda naro unogona kupedza vairasa ngase zvichapanenge akatozozvitaka auna mari but haanasi kune mari akabva atoturwa nomakuona kana mutorera mari yese yange naye but andimo ndoga ndikudzai munhu akapinda mazviri angasazviri but isusu vacho vava nechirungu kuti ndito but achikweti bozo mangu wakafenda ngechikweti atozodoza +10 saka chakakonzesa kuti zvinenodikeka ndakusubira madrugs ndakabata mari yakawanda okay mari ndaiwana bhozi ndaisarari ndimu ndaikasika kurara uchingo maclients achiuya naye around ndichitotamba ndidrugs but ndaikasika kurara so that ndaisawa nehope especially then ndaita 3 days wakamuka maclients achiuya che ndakavadza kuti vaitengesa bhiya mandati varedhiwa kuna dodo remaclients rare dodo ndakapedza credible ndichitamba radio chimwe ndiita sei apa appetite nasisina kudya nasingadyi zvoti vakatongosiya ndisingadyika inini ndini the one person akaziva kuti vachitanga kuti aiwa zvikutomba mangu zvii bhozi ndini munhu wavaitemba ndakatanga kuchinja ndisati kuti 3 days ndegara pasi ndimbogara pasi ine mari atinayo tubatabatana ndizvanetakandizoma drugs ngamuna unotoa reason unotinenge ine nesoro plus ipapo iluka taita zvezveiteka maybe everything tinazvo maraundi ino takatokavha tatachita tese iri before ndakabata dondoserakandifinish tikati hapasotengeswa bia kutarapera muzonehudha ati takarara tatipedza ndikilebhu ndikudzai unonzi crate iwo
toti paito ndakanga 7 kavanza ndozati zitarachisauzitarachi ndandisirave risiri kudhaka ende futi ndinge risingadhaki ndandozva inini nekuti drug ndingatorangeta se ristrong iyo tinasana kuzvisa kuti kudhakwa ndidhiragi kuita sei hatizvo kuti zvapandi unenge chiflavor chechi hakuziva zvinotamba chikodhonza chikonakidzwa ndatotonakidzwa nehuti ndakazokuti mwe musi ndakasvika level kuti ndikasatora madrugs neshiva nditoshiva zvoti pane munhu wangu wandandatora iye akagara kuti madrugs ndisingatozviziva ndiye muna kwezoti nditsure vanhu kuti sechi madrugs but iye akakuti nditsura bhozi ndikwanisa kuti kuna mota muningina wari kuti muningina mwana wamai wako kuti muningina mubasa vangu vakauya vevai okay wakatomutora kuti wapinde mubasa mukona muningina vaira zvasikana kuti vane kushona nakomana handi kwamashwede vodhakwa vatofasana sendo toti ajike vakatorowa nemabhabharasi voenda unotatana nakomana waya vasiwa kumba vanhu vaitwa rugoya ukati iwe siyana nazvo izvi vatiri kudzidzira zvinoita kuti uite mari munhu ane mwana bhozi ini infection ndakazozvita handaizvida but ndakanoti da kuchengeta vanhu ende zvotomusevhawo futi bhozi ini ndichitaka kuenda program session ava ndosvakina muprep vaitotosovhanda muprep okay so that iye akabva asvikavataka muprep vazopinda kwake muprep vakatondifadza bhozi ini mafungira nemwana wangu nematambiro aitaka handandisatomufungira kuti achiriit ndoba apinda ake muprep yake plus tanatoti tikasakwanisa kuenda tete vedu vanga vari vekuchipatara kweduka tangotonongwa nechipatara pamba topiwa ukuu yedu topiwa prep yedu toita sei zeti pamba tisina kuenda mumusi todzita tikata zvimaprograms edu maorganization kotitogona kuenda mozopedza mapiwa kana tumari maitozoti mari tinayo but taitotendesa kaorganization kuti tipiwechi $5 transportyotaitoida but uri mubasa imumu sekutaura kwaita kuti mhene yakakupa $200 imwe ma$50 vachibhadhira mari yakakura saka yakaita saizvozvo vada protection yes mhene taimati mablesa okay blesa iyo pachirungu as protection akapfeka andatopinda mota mati koichechitotumira ngorodi so sana nguri ukona mabhedha seizvo ndahodha yedu ndakava ndaita vandiwa mari yamudenga ndakanoti handa kutenga chakati munhu anenge andina nomunhu bhozi andinadzo tinokunya mablesa hama zona mablesa kusina bhozi vanhu vadaizvirabira vanhu manemroti handiti orit handiti takuenda manje takazita kuti ende kuchikurubi chini wakasungwa kuti vaenda kuchikurubi takazasika ndikuti kuti ndichikwanisa kwasvika kunge ndaraputsina kuriya okay inini and the one ndimuna kuti ndichigara mumba ndiwira nemunhu wese sekuti ndi munhu akambopedwa sochiti ndaitombosarudzwawo pane vanhu saka ngoni inini zvakatonaka munhu wese nekwanisa kuti kamantagona asista tipe mari chini vanhu vakagara vanokagara mabhini ndatovatengera saka ndimoti ndakazoita ngoti tete vakangondiramidza kuputa chi madrugs ndobva ndaitotiza ndakanamotago ndo mazikadbox mamaya ndo uyu mwaanotoka kutsvaga ndovhara mukadbox ndotosvika ndiripo kadbox ragerwa pamusoro zvibhema imomo smart ka ndinevhunzwa neizi nemba uyatenga kuti kuti munhu azonoitenga ndakagara mumbeni nditobhema angu kuti kuvana waiwa ndambobva ndambodzokera mashure ndobva ndipashuka kuti ndisika mwana wangu kuchikoro so ndabva titakandiza kuti kana uchazvaroti no boyfriend ndotengwa zvinhu izvozvo ipapo ndakazongobuda kumba kakura ndichada pai pakabhosa akazotsamwa akati kuti zvibhuya ichichi angotsagatsaga zinyaya murume wasisi wangu ndangoziva chichi hamene zvavangamutaura saka ndozvakazangoti zinyaya isina mabasa kuti ndo munhu atsamwa ndoda kuti iye ane zvangaita zvangarabata saka yakazonditi akumutsa zinyaya zvekuta anamuti saka ndaiona mbana ndaibata angu ndotenga zvinhu zvangu ndikati ukati murume uchamudi zvizvazvaza plans vakuona chi ndakupiwa maidhisi nemwasikana aya kwasokudzora nemunhu unochengetera muona saka nenyaya yekudhakwa yeye nedragi unozi ndinokuudza kuti ndinichi musoro ini tete kwangu akanzongokwamba kuti mene aibirwe kuti maisi kuti kudhara vanhu aikandwa munhu wafulati kudenga ndakasi vabira vaita maextension chichichi zvinhu zvanezi but nenguva yekanda igara musoro kwakatye zvinhu zvadaro kuzasu moonlight
nanhasi mhene chete dzine mari ndokwazvienda musoro mwazive nevamwe vekutura ndunguzo tinokuda kunenge kuna vasana kwayo vacho vakageza zvipakubati ndo extortion zvakawandika kuno. Okay. So inini ndiri pamemera ndakanga ndakuoverstinda mari ende singashoti ndakakazova pamutemo wekuti nyange ndazine 200 ndiye vana ndati yangu ndakadafuka kuti fit the body that works ndakaudzwa ndaiswa nzara $20 ndisaomere ende panasaomere nacho ndasingambeshaya ndakautina nemunhu atondifarira tafika ndichitosvika naika kazhinji kacho nanhasi muna undipa mari pazvinaa pasina ngozvaona kuti zvati takambozvunza chiko chinomboitika munhu unoti arikutodangana nezvangu vanotokuti totosvika atakatozvinyarara kuti unati pamwe ndiye ane problem wandichi agotozopa mari nekunyara kuti zvazonama saka vamwe vaito kuti ibva muroti ndikurore varipo vaidaro asi pamunguva ndakachita madrugs ndakaita tema kuti ndandida munhu asina mafeeling chandaida ichi drugs ndeito ndakada kutoipa nickname kuti ndoda crime ndabvunzwa nevanhu ndandikubore mwana wezvikresta ndikatofunza kuti munhu nditaura mukresta mete yangu ndakariita zvakazikamwa nemunhu wese madrugs zvekuti panguva yakatangodziva vana vari kutsomwa vanotaseka zvisakatanga takatitama raita mari ipapo muchiritenga akuus haina kuchinja ndakengoti $5 okay half gram $10 gram kuenda kumbare inenge yakachipa 4 chichi chatombotishaya mutaundi mavhitusi angasati awanda mavhitusi kuti haya text tenda kumbare noritenga zvizvo tatakupisa tatanga kuti munhu akabata mari yako unofunga chi madrugs ini chakazi kuti ndimbodhonza ndiyatoitira mhuri yangu zvakanaka mari ndaibata yakawanda zvoti ndakupisa nangu ndakuzongoza pamwe ndimwari ndatoa ndochoka nini wangu ndipo mari pesana zvanengoita nemi zvandindiripoti ndichitsomwa nedomborereka ndichicheuka ndimoita munhu naigona kutondiseti omari yako sara moti ndibvunza tishu asi nonha kwarutera apa ndisagona kugarisika ndagara ndingocheuka ndida kuzama kuvharidza kuti munhu asaona tichi wakarova madrugs apa ndiri kuzvivharidza ndimandasi action ikuwana asingatozivi akutosha anotozeba ndita iyoka unova madrugs anotorova madrugs anototenga ende vanhu vechirume ava vazvine kutenga madrugs anotogwadza nokupa mari kana ari madrugs kuti mutengere sadza atenge asi madrugs anditenga saka ndakanonge life yaeasy but pawairova madrugs even pawai ndikutaudza kuti mari yanga ichiri kuya here semawira ayaita uri soba aiwa papa yanga yakuya like chayaiunza ndechekuti ndandisina nguva iwanawo okay wambopataura yesi ndasingagone kugara pasi ndaigona ngofamba saka kuti kubuda gedi chete ndakati kuti ndinde kuna 30 ndimira kuti ndotofamba ngana 30 ndomira kuti murodi meme ndo kumadizani masapolisi ndomboti ndikaiona hangu iri kuwe bhozi kana wamudragi mandama uri unotiza polisi usina mhosva chero masikati ndakasika sinde tindakamira parodi pana ndakatanga kuzivira ndinoti pane 10 indai mupanguva dzasisa nevamwe ndezoti kana ndane mazuva akaita sefriday saturday sunday ndinotorara nemukana 2 zotagwa mabhawa 2 am kusva 4 am nine mari yakaputora vanhu vamira parodi na 6 bosi panguva ndozomira parodi ini vanenge vasisipa saka inguva yekuti takazoti inguva yemhembe nene mhembe saka ine mhene ndisangana nemhembe but most of vanhu vanenge vane mari dzavo inamuri kuti ndisichandaitaka sindikuisira mari ndive ndichitengesa ndichitotengesa madomasi example ndoazozona ndikakuisa madomasi angu akaora pakaisa wakanaka akamira angu vanhu aichinga akaora andakapera ndokwasandotiza kuroda achimusikana ane mushoko iwa haune but utachilaini hakungomirwa nevanhu hauna muteuro here hauna mushonga haune chii chaunono mutoro wacho uripo vanenge vati mwari mwari ndo mutoro wacho but iwo hapana pawakambodzifambira wega ndakadzisa kugeza ndati okay ndakanzi anzi look different time ndakatongosvika time panditoswera ndinitotambira nano ndikasvika ndakagara tiri madrugs vedu ndimine mune mudak ndekumuseko sister ndinasvika munonyara osoti ko ndiwe because pakugeza ndakugeza zvishuwa samuna vanhu vazhinji vanoita zvemadrugs vanogeza because vazhinji vanotsomwa nemvura tokuti kutsomwa nemvura
vanotsvaira vanotsvaira vandase vanogeza asi basa recho pakati usiku. Alright. Saka handi manje panyaya iyi Juliet ngitini zvakuda pane iyi yekuti yakazokuendesa kuchikurubi. Yakazokuendesa kuchikurubi kai. Pane mukomana. Ndakatona naye murodhi momo ndainamba kwawo brodhi. Avatita futi kutogara kwandinoenda kwakuzasi zvotowira ndakatotuma mumwe munhu kuendese awe ndotora akatobva nditsvagire musikana chichi ndatora ndatorwa ndaenda abvira zvese ini ndikurega ndine munamato wangu kuti ndaitini inini zveparodhi handichala ndabho kazinyaya kuti ndakazorangira kuti zvinhu zvakawanda zvandingalwisa sekuti raundi ndaitambai ndakutonobhadhira mari yemba ndida kuisa foundation pakwedu ndoma ndakatakadhawa nayo ndakadzaka na 1.2 ndandikakundosinza bhokisi vese 1.2 years years uchibva wadhakwa nayo ndokwatanga kwanzwa chakaita chii ndikaza ndakarambidzwa takati ndide munhu wamadrugs mumba mangu ndinati tasikanesa tangabuda imomo ndakuti saka ndakuchitedza mabhesi zvinogara iwonchesese ndinangorososho vanhu ndirifuira nevanhu ndayagodona ende zvinokukutei mungosangana zvinhu zvazviri takasangana vanhu ndobva kusvika ndaakuno kumusoro kuno ndakugara kumusoro kuno kuna ed pakapa chine iyi yapaisatamarway and to top the town so mabhesi ayainetsawo iyoyo ndatochinja level ndatomunhu madrugs zvokuti kuona black stone shop kuno hakuna sikanzi ndasvika level yekuti pandata ndaenda kunamata mwari ndauya noupenyu hwangu kuti zvamuda nemi ndopandatakakwanisa kukontrola pesi yangu kuti handai kuchita ndega ndakatadza ndekueu but kuvana uko ndinoti handotumira ndikabata hage shazinditase ndakalevel kuti ndakabata mari ndabata iyo kandi ndane tendo razvo ndomunhu ndichazoita se ndotsvage vana ndechindotsvaga kunze kwanedza ndiri pagirasi ndita makeup ndonota ina kuita ndivaragisa pesi saka ndiri munhu wekuti kuti ndichikura inini ndinotamba nevasikana ndikuita vana vakomana vasikana ndishote bhati ndinhuda asikata neutsango I think abuse kandikaita ndodiki ndokunofunga zvandiita kudhara zvakuti ndindaisa muzvifunge ndokuti ndachiita mani ndinda ndamudzosera chakutora saka vakomana vanhu ndivana vangu kuti nditase vanzosana navo saka ndatakatamba kuno mukomana handambodana naye but semunhu auti ndandagara nangu kuti ndiriparoda njala ndakazongoti anenge muna mazvo vangu bhosi akatonyepera chekuda apa ndinobasa kwavo ndinobasa kwavo kwashanda apadzora plus one situation level yokwana ndiriwa plus ndikuona kuti tetaneta tisingarari nekudhakwa madrugs mukomana yaitira madrugs ndozvakadzokera South Africa nemadrugs ndakava madrugs aitopera saka timagara Grace Mpark yoko zvakoti ndega ndakazona ndorodi yamwari vairo ndiite sende kuno aiumba kwavo zvese aiwa ndatamba zvakanaka ende vangu vatofara kuti anayi musikana atogara mushe akuzviti ndiro madrugs ekusatati zvoti ndo pandaifanira dei ndakatosiyira ikavo akazviti torwa evhasatati indaisatode but iye bharainawo manje zvazvingoti zvekuti zvinotogoda kuti mutu auti wega azvitoiti ndopesa ndaputa ndikaputa iye aritsonga wani zvekutsonga akaenda kubasa kwake kana azvirwera kubasa kwake aite vhasatati akaitira inini ndagara ndiri wani vese vaenda kubasa papa pane makamera kuti vanoona nepafoni ndikuya pamba papa naimbwa nemi akadzoka akapedza kuti akagara akaonakana kati kauswa anatishami titenasowangona nashoti aivana kuti aita chiona ichi zvitori mukadzi wangu wavatwa ivo wavatwa sazvizvainesa plus ini ndanda kunzwisa vanhu andase amadrugs ende munhu akachangotanga ini nangu ndakasvika level kuti handichadi handizvidi sandaikwanisa kunzwisisa samunhu kuti aivhelo ndizokuti aitanga kubata kana banga angaseke zvimoko taikikiritsana pesi kana anenge akandidzipa pane kuzotakatozokumdzosera ndakamurova tanzotema sangondurova ozanoti munhu wekuti ari vhelo ndakajira zvingoteme ndaairi kutema pesi akandipota mukomana iye ngedhe one akauya pandogara nemukomana wangu naye izvozvi vasvika vapinda saka pane mumwe musikana anogara pabandira haana kuziva kuti ndiani atichi akabvunza inini boni tiripo apa auya apa pinda ndobva agara
agara mumba that guy we aimuziya kuti ngemuna ngambuya se aibudana na so akazi kuti takatogadzisa kati zvizoziya kuti ngomudana naye kuba munhu akaita washa iwe wacho futi ndewabva takaita se kuda kwacho vanhu vakatadza nobvunza akatosviriwa ofuti ini wangu akatoti akandiona ini akabata vangu aitondirowa ndakabva ndakambobinzira zamandana Mwari munamate vantu namwari mwari Ndibatsirei kusvika zvatiri manjeri mukaona bapinda saka tsamsa uyu nekuti uda kutodzidzisa mukadzi wemazvazi wosindida kuda kwekupenga zvinosondeka handita kana achipenga zvinoita zvisiri normal kusana ainidza tikona iwo una nevana akambori madrugs munosvika kuti tutawana ndichade ozonatanga saka manje ndinobidzidzira asipo but iye munhu akambosvita futi saka itozoti chi aita nyangu iye kuda kusvikafiriza kusaone kuti wakadhara aitondiona aitondirowa zvifuba ndisati mublame pangu iyoyo ndakabatwa ndekuti ayo aita kutsina but pandozokotsera ndikapepa pandirwa ndirara ndipepa kadza kushanda ndonodayo so ndakati handikambotadza kusiya zvinhu zvisimple izvi vanoti apa ndasiyana nazvo saka ndonyaya yakatarira yakazinempo so ndati akaraziva kuti vanetsana nebhera akatosema foni ake inini ndasini adonhedza zvinhu zvake ndobva uyu anhonga akati mafoni echi emurume wako handidi zvokutogora nyaya yavanavo bcause semunhu wanoziva zvinyaya zvinoitika nevanhu ini atisazisa kutogora nyaya iyi handa kuziva kuti murume wacho futi chi ndiani so ndakabaya spring yefoni ndivanoona ndiani zvokuti zvinhu zvakatondikatika madza kuti anga achiitei abva namapurisa akati ndarobha muroti vangu vari 5 anzi ndarohwa ndichi zvototi nyaya ichibuda pasocial media ikunzi takatomubhomba munhu kuda kutomuuraya murodhi pana 6 muri mahure 5 ese semahure aindifana zvekuti zvechihure zvechichi aiwa ndimira mukomana wangu everything zvake aita but I'm saying kuti paiti ndarobhwa nevanhu 5 ava aira kuti imimi vasikana vanotengesa bonde okay munhu akamurova vakatoona zeti but akakurirwa ndiye mufesi wangu okay nefact iyo yakatinetsanguira ndekuti chi ari kupesa madrugs ende iyo akasana zatomuziva but akakatonga tourwa futi nevanhu pamwe ngesetapu yevanhu kuti munhu zhichi mufadzi wako saka iye muzova vanhu vechirume kuti zvionesa kuti zoti dai havasina takauda kusimba kutiza da takakwatakaka pamwe da sambovaona kutonzwisana iye munanzwisisa zvake ndobva vanetsana pepe sa akakwadzwa akabuda ropa handizivi akabuda ropa akanyazo ndakatozomona nguva yakaina mapurisa kuti anga nebvudzi white zezasi raropa saka ropa redu rakaina mapurisa nebvudzi white akati ndarohwa nemagunduru diki vandibata vandirova samona mapurisa akauya nedefect yekuti vamwe zvoti nyaya yabva nemusoro keti ndizvozvo vantoya vatotirani vechi iye akatotorera nemadrugs iye ndiye anechi angatira nemadrugs maybe iye semunaiziva kuti ndoita madrugs ndaitozikamwe zindomada zvoti kana kukurwa nemapurisa edrugs akanditora zvogomarara ati nditadza kusiya ndichibatwa nazvo ndichirohwa madesa zvasa zvanyanyosungwa ndizvezvizvezvizve saka paka nemapurisa makabva masungwa mapurisa akasvika ngatisirwa mafunda kutumetsana kani wangu munhu murume wezvizvo handimublame hana kuzvinzwisisa kuti haukamagara pandei apa mapurisa akamvurisa kuti ndarohwa parod kunochichi na 3 PM zvototi auya mapurisa ndatomba foni ndasirwa nawe kapasana bheta uyafoma mafoni ake ndibhosi ndakutozvohorwa mabirwa okuti semunhu ndakatonoweka handisi kuziva ndakuona nemunhu munhu apedza kumona chirumba kwavo kana kuti auya seka kuti aita seka handina kuzvinzwisisa kuti zvafamba ndandatoni confusion yangu nekuti pamwe ndisatanawasanoti nditoro munhu wangu wandoti ndiwangu avhiringidza vanatoda mapurisa vana vapamafoni ndavandaalese zvana mapurisa pachazotaungaidzwa munhu wese nevamwe vangu vatongouyawo kudaipe havana munhu asaurova vanzi uyu nemapurisa uyu ndiari pamafoni and saka iwe ndoaccused uyu anga atobuda vanza kuti nditoita se kurohwa mbadzoka
ala indinenesa nemunhu anapuwa ngokutsanangura plus iye wacho atira chokona inini ende mari zeshawa wanayo akatora akati inini inini ndikwanisa tobhadhira mapurisa acho kana chandiri kuona ndechitese mwaenda uchiri akasala out anambotora achivanza saka iye akangonzi nemupurisa wanu akakurizinawo kuti ko uyu musikana uyu usidambuza inini anabva ndambonana naye nditsanangura wani akadzivisa pane vamwe but vamwe nezvifekti chivano munomwaza zvemasvikata mapurisa kuti avanzwisise deva ronzi wakatitava uyu akatisai kurova zvakarohwa kuvure zvekutamba musana zvakutirwadza vamwe vazvitonomhosva vangoziva iye wacho takasiomesa mapurisa ake haasi mamisa naiwe ukutinda mafoni iye manje akazoona kuti indiyatase ndindatanga kuti accused ndiye accused wacho munhu yakase aro ndiba ndatanga iye aya uyu anga asipo boza akazona mumwe kuti kusungirwe ina neta se abauza munhu kuti uyu anga ndase anga asipo ndatakuza kuti ana olofwa reason yake anga ndati nditese ndisiwe balona mapurisa acho ndasabata kuti asimapurisa anenge akadhaka kana kuti patazikana moti akamatenge bozi amari aitoita ene mume akautaura ende munhu angodzva kwake wakatitambira mari bosi ndakangozina risemu kuruva zvakaoma ubva vauya taenda parodport papolisi tasvika taungadzwa mupaseji mune tarohwa vamwe vazosiyiwa tazonzi akurohwa ndiani ndeuyu akutanzi pane vamwe vatiza but mamwe munhu wakaita se ndasipo zvangu but kutaura kwaita chi wangonzi uripo kutaura kwaita ndokwekuti akarohwa uyu anzani nemukomana wangu ndakamurova vakatorwa search but uyu anorova manje ndiwana ndinotozota uyu andase anorova haadene but ukamuvhirikidza ndase hadi zina basa kuti saka ndiye wakafira anorova so tabva taenda takatoenda kuti central 2 days taenda court first day atambotaura kuti amwe mhosva yenyu chadera mangwana saka tisokoti mangwana so sekutsanangura kwandakaita ndokusanangura ndingotopa chidima chake but iye wacho tichitori pa5th Avenue yepaCentral tizama kutaura naye komana ndichatotarisana kusanga nemwako tese because yakada kuwithdraw yataona kuwithdraw akabva nonyepo kuti anzizatorwa nemari ndo zvinoita vanhu macomplainant mazhinji kuti anonoti atorwa nemari akati abatira $50 chichichi pasina mari asi zvekuti inini newangu takati ndenduka padera zoti haatombofara anotinonge inini ndindamukonzeresera because anenge achinzi munhu ndani ndewangu but panguva yapaavazvae vakataura ini ndidevota se ndengofunga iye tondai habho zvinopera bochichi plus inyaya senangu tozoti handida zvanditoziva iye vacho akatobvunza vamwe ava hana kutobva ndiona asi akazoti apinda pai mamangu hanambondiona ndobva ndatosvikawo ndataura sezvazviri nyangwe state vanambotaura kuti tipwebheo vakabva kumauti pachi kabheo so tapiwa bheo agara mukadzi uchishayana kubhadhara tagara nokuti inini tanga kubvonza pari kwabheo ndakazosvika time kuti ndanga ndakukumbana naita mapurogiramu chichichichi ndakukumbira rubatsiro ndibatsiro ndazozwa kuti unokwanisa kukumbira rubatsiro unogabhadhirwa chibheo zoti ndatoziva kuti uyu akabhadhirwa nani namambo vake komana vatochitsvagwa mari kwenda ndisina mari kubhadhirwa chi musikana akatobudawo ndisingazivi abuda akasazisi anakwanisa pachikuru akasazisi yarabhinamba ndobva zvacho nesi yarabhinamba yake mozi ndokuti takanga kambazvunza akazopatsanwere saka kuti ndibude uko zvanditora time asida zvadozi ndakagara pachinza ndakuti nogazikiswa ndatozonge ndabuda handiti saka wadzidza apa manje Juliet kuti ndo zviripo chihure hono chihure chakaoma chii chawakuda kuti chitike mukati meupenyu wako but apa munoziva kuti ndakatoona kunge zvinhu zvedu zvandoti ndirambe ndichihure kuti ndimunhu wekuti ndanga ndatongomirirawo munhu kuti ndakatomirirawo iyeye okay ndimone ndatomirira kuti ndiye wandikwani because handikunya
for that time I say zvakakuti munakidza nguwa yakabata kuti shana kuti no mari ndivyo leo tatakuwa ni munhu mari akazandaka ndakuye kuti ndaichiyemo nemwari but chihure cha mamini chikurubi yakubatsira kuti detox kubvisa madrugs angapinda dzimodare but inini ndega nanamira okay ndakuita ananamira handiti wozatakurangara vana vangu ndatangaranga situation yevana vangu nelife yangu nini nababa vangu avakudokoduvera yangu ndiro vana vangu vakomana at least ndirisikandazozvanira murume vana vangu vakomana vakatadza kuenda kuchikoro semadrugs saka pawangu uri kuchikuru baba vana vangu vachengetwa nani vana vangu kubva ipapo vanogara vasisangu ndikatemasetindakumbazvevakatinhaindi timbouya ndotota ndisina mari vautimboya kusina ungosvikoona vanhu kandovafunda kuti uyeimwana kutaura aivofanira tikatenga ende zvinhu ndavanoti madrug and mastidis ndotatemoti audikunaumba otatemoti utoti foni nokuti foni karinga soka umwe munhu akati asedva kwachibaba foni ngokuti kudededza mapurisa usana mhosva mhosva yako ineti iri mukati mauri watoidhara aisokusungisa mhosva isikuoneka but nokufana kutosa pasina zvinaita saka ifana sisi rangu munhu wekuti pasituation munhu mukuru anofunga isi takaseparate somokwanisa ne10 years mumwe unokwanisa ne8 years saka kwandi munhu mukuru kuti anokwanisa kufunga vakakwenda vakambona basa South Africa vimadzisa utanga vakadazovambisa zvone inda kubatwa mari kuna nemavenues ndasiyawo ona ndichigari nevana vakosa ngofuna muzimabwe unowa 60 pazuva ni 60 eyo mapadhea sikuiverenga avaipa 60 pamwedzi iwe uchibata pazuva zvako ndaitoiisa munhu aubvusei ndokutipusa saka katofunga dzina muchengete vana vatinditsvagina ndase achengeta vana chimbhadhara muchipiwa mari amupa aindoita everything ndakutanga zvangu mugwara handiti saka ndakatozotenga kuti waona problem nemadrugs hauna kuti nguva dzekufamba hauzvioni unofanira kwasara rangu kuona 3 days kana 2 days kana 1 day kasa hauzivi kana date kunza date hauzivi kana 10 kanenge uchingorarama chete saka ezvinezvo wakuda kuti upenyu hwako uchishanduka Juliet wakuda chitichi wishi yangu yandaivena igara ndozvandangufunga because ini ndiri munhu kuti ndokwanisa kuendera any situation yekanzi but chinhu chandisira mashure inini takasiwana mai vedu takavatiita takadaro tichikura tichibvita zvezvo tichichinisana but pakafana yedu mai yangu asatafatirama nokuti batane vana vangu and respect each other kubva ipapo pakatabananza kupfura zvatichala tichiteonirwa kana mamamba takabatana zoti sanguva ndotsvasa mai yangu kazi munhu ndoza takazorwara enda tozosplasi munhu akasisina panguva ini yandakanga ndakusa unaona nokao zvigubhu nevangu ndotorwadziwa nazvo kuti asanonge zvigubhu but ndovamisa musanonge ndofeila kuti ite izvozvo kusamari yacho kusvika ndaindozoke mugwara panguva yandakandahaiti zvinoenda ndofana vamwane kunotengeswa chichiwa ndafana kundotengesera bhajazi ndaizopedzisirana kuti chii bada kuti ayo gonota nogotengeserana ndozvima mahebs chichichi ndokwandifana kuendekoko but handisitsona ndakaziva endikana fona ndati handitotonana ndozviona ndozvandafana kuita ndonguva yagayasimara vadoti nditozvo handiti saka batiri nezvi ukawana rubatsiro rwemari rwekutanga kaproject unoda project ichi inini hanguva chandoyazonzwisa pandiri ndinogona business kutengesa ndogona kuti varimi tetotana varimi tichivatengesera mafertilizer aito isiwa mari edu pamusoro zvigayo chichi and makastoma edu mari tinokondesa munhu atone munhu waakada atengera takana zvanaka saka ini pakutengesa hangu ndogona but pachimweni chandakambofunga so kuti ini ndimunhu andifana kuguruka musoro bado chinhu chandogona kuruka chandoziva iyoyo so pane hata idea ivo ndezvekudaro nditi aini ndoda saloni ndagara ndikoda ndikufunga zvombedo zvandaifunga zvoti daifambira madrugs ndandasa saloni wakwanisa saloni wasina certificate echo kugadzira musoro izibeta iyo kwasale kugadzira musoro because ini handitogona nokukwenura munhu musoro wake mwoyo unokusviba asi ndozvifarira saka ndasaka imwana musoro wakadaro akati iwe unoita certificate rako woita saloni yako woorenzamacheya ko
vanhu vakazokupa mari yekuti utange mabusiness ako ekutengesa tengesa hauzodzokera kumadrugs hai madrugs anditadzokera ini I believe kuti kuenda kwandakatezaka mwari vakandivhura zvakawanda ndakatozoonesesa zvimwe zvinhu zvakaita se zvakawanda anditi nokuti ndakatoti mwedzi ndakagara so ndakaita 2 weeks ndikotseza ndinyagozvanasanyatsoji ndakarara ndinazozvifunda ndega kuti asi mwari chii ndakazvipindura ndega kuti hakusi kujeri is a correctional service hakusi kujeri because munhu wese izve zvaarikoka mwakazotongwa kana 50 kana chika but munhu yearight anditi vazhinji ka semazara akaita vanhu vemadrugs kajeri izokuti akati ndeimwari kodenda ndiita zvemadrugs kunzi ndasungura madrugs nemagariro avari kuita akamirira forensic ndegara sei apa mwari vangu vangu tondinoona anditi zviri kuitika seizvezvizvaizvo ndakanyamamatisa nerudo saka ndakwanisa kusangana nemi nhasi tindei andiriya ayo mamunzwa nyaya yajuliet munhu ari kuti makuriro akaita nezvaakasangana nazvo mukati meupenyu hwake zvinhu zvakasiyana-siyana zvakazomukonzera kuti azosvika pakutengesa bonde uyo zvakare kupinda mumadrugs ndokuzopedzisira ave kuchikurubhi apomerwa mhosva yekunzi vakanga varova munhu asi ari kuti kuchikurubhi haungoijeri asi icorrectional service zvichida mwari vakanga vamuti chimboenda uku unodzidza uone kuti chii chakakosha mukati meupenyu ari kuti aiwa inini ndadzidza izvi ndakuda kusiya vari kuda kubatsira Juliet nhamba ndo dzatesa pascreen mufonerei mutaure naye munzwisise mumubatsiro akwanise kuchengeta vana vake vatatu zita ndinonzi Robert Tafumane Sly Media Building Bridges